Josefa mepo yakafama nana Jacobo toyida o baba tisafambe tega tiperekedzwe nemepo yenyasha. Abrahama wakaperekedzwa nayo kuKenani, pfuma yake yakaita mafashama apo, yakaperekedza Pauro, yakaperekedza Davhidhi. Mhepo yenyasha toida ubaba okune mhepo inoperekedza, kune mhepo izere nenyasha, kune mhepo yemaropafadzo. Tisafambe tiitekaishe kune mhepo. Kune mhepo inoperekedza.
regai titende vari kutitepenyurira mushina. Mukoma Tinashe tasangana zvekare pashumiro yemasikati ano. Regai tidzorererwe chinoita kuti tinzwike zvakanaka masikati anhasi. Wonderful. Ndakabvunzwa nemumwe zvikanzi, nai munhu waMwari, chigonzo icho ndecheiko wachireva icho chichi? Aiwa, harisi gonzo, ndo microphone dzacho nai dzinoita kuti zvinzwike zvakanaka. Nangoti nhasi ndipatsananguro mwana zofunga kuti vanongoramba vachiuya nechigonzo chavo icho chichi. Aiwa, Mwari vanotiitira zvakanaka, tinotenda. My God, my God, we want to give glory to God on this Pentecost Sunday. Ndofunga nezuro takatanga revival yedu ikapfuurira. Amai vakatipa shoko mangwanani munamato wanga wakasimba. Ndaona vanhu vakawanda vafarira munamato iyoyo. Nhasi tikati tichadzoka nesemoni ino yemasikati kuno. Masikati ndinoziva kuti kuAfrica izvozvi ava manheru, saka munguva dzemanheru ano tosangana Mwari vachitiitira nyasha. Ndinoda kuti patiri kutanga ipapa uite chinhu chiya chatinosingoita nguva dzese, woenda pane vhidhiyo pazasi wobaya pakanzi share, kana kungotagawo vamwe vanhu vaviri vatatu vaunongofunga kuti vanoda kuti vapinde. This is a very important sermon yatinoda kubata masikati anhasi, yakanangana nezuva ranhasi rePentecost, kana kuti patinopemberera kudururwa kwamweya mutsvene pamusoro penyama yose. Mwari vachitiitira zvakanaka. Anobva ataura muprofita obva ati, tarira nenguva iyoyo ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama yose. Vatana vacharota hope, kuchaprofitwa majaya nemhandara. My God, kune nyasha dzePentecost dzatinoda kutaura nezvadzo nhasi. Kana wauya pano, Mwari vakubatsire kuti urambe uinesu masikati anhasi. Nyasha dziripo dzePentecost dzamweya mutsvene. Yesterday we explained who the Holy Spirit is. Tikatoona kuti the Holy Spirit is part of the Godhead. Patinoti muzita raBaba, muzita remwanakomana, zita ramweya mutsvene. Tikatoona kuti mweya mutsvene ari part of the Godhead. Nhasi, my God, tine yatinayo nhasi pano yatiri kuda kuti tiverenge. Tine musoro watati perekedzwa namweya, perekedzwa namweya. Masikati anhasi, ramba kufamba uri wega. Umwe aindibvunza zvikanzi pamakaimba muchingoti mhepo inoperekedza mhepo, nhasi uchapanzwisisa. Tiri kuti usafambe wega, perekedzwa namweya. Usafambe wega, perekedzwa namweya. My God and my Lord, Baba vana masimba ose, masikati anhasi, dururai panyama yedu yose, mweya wenyu Baba ubate mumwe munhu. As we share this word, itai kuti paite mumwe munhu achanzwa kubata kwesimba ramweya mutsvene palife yake. Paite mumwe munhu ane life ichashanduka nekuda kwesemoni yanhasi. My God and my Father, we give you glory. Holy Spirit, we trust you for what you are going to do, and we trust you for what you are about to do to somebody right now, in the name of Jesus. Tinotenda Mwari. Mhepo yebudiriro iperekedze baba kubasa, mhepo yenjere iperekedzana kuchikoro, mhepo yepundutso kuna amai pavanotengesa tengesa. My God, ndoda kuti tiverengeko zvino kubva muBhaibheri, kubva mushoko raMwari. My God, ubve wataura sezvatinosita nguva dzese. Ingobaya pakanzi share, vamwe vagoonawo, kana uchishiya mumagrupu kana mumaplatform api api, tipinde pamwe chete service ino. Mwari vachitiitira zvakanaka. At the same time, kana wapindawo watibata, uchangotibata, wobva watiudza kuti uri kutibata uri kupi. Toda kunamata nekuda kwenzvimbo iyoyo yauri kutibata uri. Toda kunamata nekuda kwezita rako. Toda kunamata nekuda kwevana vako. Toda kunamata nekuda kwemurume kana mudzimai. Toda kunamata nekuda kwehama, nekuda kwaamai kana baba. Toda kungonamata dzimwe nyasha. Varege kufamba vega, vaperekedzwe nemhepo iyoyo. My God, I feel something in my spirit nhasi. Kune umwe munhu anofanira kuitirwa chimwe chinhu chakanaka. My God, perekedzwa namweya, perekedzwa namweya. Rega tiverenge. Ndoda kubata nhasi kubva pana Luke chapter number 24 verse number 49. Luke chapter number 24 verse 49. Kana anogona kubva wainyora pamacomments, ubve wainyora kuitira kuti vamwe vanenge vanonoka kupinda vagoziva kuti averenga papi. Pane vari kuuya, pane vari kuuya, pane vari kuuya. Tinotenda, tinotenda. Zvikanzi pana Jesu achitaura. In the Gospel of Luke, this is the last part yatinonzwa interaction yaJesu nevadzidzi. Obva ati, I am going to send you. Anzi, you are witnesses unto this thing. Verse number 48. 49.
I am going to send you what my Father has promised. But stay in the city, stay in the city, stay in the city until you have been clothed with the power from on high. Stay in the city until we have been clothed with power from on high. Kune simba riri kunzi naJesu panapa. Garai muguta kusvika iroro rauya kuzokupfekedza kureva kuti Jesu chaari kutaura ndechekuti pavakanga vachiopareta mweya mutsvene asipo vanenge vanhu vakashama. Tichapatsanangura ipapo. Rega timhanye kubhuku yaActs, yakanyorwa nemunyori mumwe chete akanyora Luke, ndiye zvakare akanyora Acts. Oti iye pana chapter number 1 toda kuverenga kubva pa verse number 7. Toda kuverenga kubva pa regati tiverenge kubva pa verse number 4. Yes, let's start from verse number 4 toverenga up to verse number 6. Dzimwe dzese uzoverenga wega. Acts chapter number 1. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command, which means yakatoya uri murayiro ichitori command. Zvikanzi, do not leave Jerusalem. Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about. Wait for the gift which my Father promised. You have heard me speak about. For John baptized with water, but in the few days you will be baptized with the Holy Spirit. Johane wakabhabhatidza nemvura, but fezi yatakuenda ndeyekuti haubhabhatidzwe nemvura chete, uchabhabhatidzwa namweya. Ndobva avati garai muJerusalem kusvika chinhu icho chichaitika. Ukaenda verse number 8 yobva but you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and up to the end of the earth. Izvozvi taakuramba tichiri witnessa nekuti mweya mutsvene akauya. Ipapapa ndo yatiinayo masikati anhasi. Ndoda kuti umwe munhu abatsirikane nayo. Gara wazviziva kuti Jerusalemu haribviwe, guta haribudiwe mariri, kusvika mweya wauya pamusoro pako. Hatiende kumaguta, hatiende kumativi mana, hatiende kunana Phrygia, hatiende kunana Pamphylia, hatiende kuMozambiki, hatiende kuZimbabwe, hatiende kuAmerica, hatiende kuUK kunoriparidza kana mweya mutsvene asati auya pamusoro pedu. What we need nhasi kuti tibatwe nesimba ramweya mutsvene. What we need nhasi mvura yakatibhabhatidza. Jesu ataura kuti chaJohani chakatoitwa, but kune chimwe chinofanira kuuya pamusoro pako. Hama yangu haisi yekuti ani nani, ndeyekuti whosoever receives the power of the Holy Spirit haafambe ari ega. Whosoever receives the gift of the Holy Spirit haaoparita ari ega. Ukaona mweya asati auya pamusoro pako, ramba uri muJerusarema. Mweya asati auya pamusoro pako, usaita asha muchechi. Mweya asati auya pamusoro pako, usaita muparidzi mukereke yaJesu. Mweya asati auya pamusoro pako, usadistributa zvinhu muimba yaJesu. Mweya asati auya pamusoro pako, kana cheya yemuchechi hairongwe. Kana mweya asati auya pamusoro pako, kana muchechi hamubatwe microphone uchiimba. Kana mweya asati auya pamusoro pako, kana kugamuchira vaenzi muchechi hatigamuchire, nekuti pane mutsauko kunge uchiita raJesu mweya ari pamusoro pako nekunge uchiriita uri wega. Jesu akati wakafanana neakashama, akati mweya kana auya pamusoro pako achakupfekedza. My God, my God, my God, my God. Munhu nhasi ngaazvizive, hakuna chinonzi chechi yemweya neisiri yemweya. Ndati ugara wazviziva, hakuna chinonzi sangano remweya nerisiri remweya. Kana takuita zvaJesu, we are not allowed to leave Jerusalem kusvika mweya mutsvene auya pamusoro pedu. Kana takuita zvaMwari, kana takuita zvedenga, hatitenderwe kubuda muJerusalem kusvika mweya apa pamusoro pedu. Masikati anhasi ndinoda kuchallenja umwe munhu. Kana mweya asati apa pamusoro pako, kana usati wabhabhatidzwa namweya, kana mweya asati akugara, kana mweya asati akuopareta mauri, tsvaga masikati anhasi kuti Mwari chindizadzai. My God, ndizadzei. Uyai mweya zvino, pindai mumwoyo mangu kuti ndisimbiswe. Mweya mutsvene ane zvaanoita paanenge asvika. Haasiye munhu akadaro paanenge asvika.
asvika, haasiye situation yako yakadaro, paanenge asvika, haasiye vana vako vakadaro, paanenge apfuura napo, haasiye murume wako wakadaro, paanenge asvika, haasiye mudzimai achipopota, paanenge asvika, haasiye baba vachihura, paanenge asvika, haasiye vana vaine misikadzwa, ndati mweya mutsvene ngaabate mulife yemunhu masikati anasi. Bosha ndiri kunzwa chimwe chinhu chinofanira kuitirwa mumwe munhu nhasi. Kune rimwe simba rinofanira kuya pamusoro pako. If you have not been operating in the power of the Spirit, begin to seek that power, begin to seek that grace, begin to seek the endowment of the Holy Spirit. Jesu ati ukange usina wakafanana neakashama. Satani anoita pada newe, Satani anoita pada nevana vako, Satani anoita pada kubasa kwako, Satani anotamba rakaraka nemurume wako, Satani anoita zvaanoda pamari dzako, dati Satani anoita chisveru newe. Kana ukange usati wapfekedzwa simba ramweya mutsvene, unofamba sewakashama, ukanoparidza mweya mutsvene asipo, unoparidza zvakashama, ukaenda kunopupura mweya mutsvene asipo, unopupura zvakashama. You need to be endowed by the power of the Holy Ghost. Kune mumwe munhu masikati anhasi wandiri kuda kuti awanirwe nyasha paPentecost ino. Iti Mwari handidi kufamba ndega, iti Mwari handidi kuita ndiri ndega, iti Mwari handidi kuenda kuchikoro ndega, iti Mwari handidi kuvhura business iri ndega, iti Mwari handidi kuita project ndiri ndega, iti Mwari handidi kuwaniswa shamwari dzandinozviwanira ndega, iti Mwari handidi kuwana marelationship andinozviwanira ndega, iti Mwari handidi kupinda mumarriage ndiri ndega. Ndinoda kuperekedzwa nesimba ramweya mutsvene. Noziva here kuti Jesu paakavaudza vadzidzi kuti musagara rambai muri muJerusarema kusvika mweya auya pamusoro penyu, kusvika mapfekedzwa, kusvika magadzikwa chiremba, kusvika mawana power. Unoziva here kuti vanhu vakanga vari muupper house, muupper room macho vakanga vakavhara madhoo, vaitya, vakamboenda Jerusarema. Vanoziva nyaya yandiri kutaura, vaitya, vaigara imo matya kuti pamwe tinogona kubatwa sezvakaitwa Jesu tikaurawa. But mweya mutsvene paakauya pamusoro pavo, unoziva kuti vakavhura madhoo, guta ranga rakazara vanhu, and they went out. Vava panze, zvinonzi Peter waitove nepower rokusimuka achivati varume hama garai pasi titauri. Unowana zvivindi zvaanga asina, nevanga vasina chikoro vana Peter vakawaniswa zvivindi zvavanga vasina, vakapiwa inonzi utterance chekutaura newisdom. Ukaona uchiri kushaya utterance, mweya asati apa musoro pako. Ukaona uchiri kutya, mweya asati apa musoro pako. Ukaona uchiri kuzeza, mweya asati apa musoro pako. Kumbira the power of the Holy Ghost. When the Holy Ghost comes upon you, you will be able to speak a language without fear. You'll be able to do new things in your life. You'll be able to do new progressions in your life. You'll be able to climb new ladders in your life. You'll be able to open new doors in your life. My God. Nemhepo inoperekedza. Zvinonzi ipapo mweya paakadzika pamusoro pavo, paakadzika, chinhu chavakatanga vakanzwa zvinhu zvitatu. Kana pakaitika zvinhu zvitatu, chekutanga vakanzwa mhepo yakanga ine ruzha, ine simba. Ndiyo mhepo yatinenge tichiimba apa tikati mhepo iyoyi ngaikuperekedze, ngaiperekedze vana vako, ngaiperekedze baba, ngaiperekedze amai. Zvinonzi vakanzwa mweya wakauya semhepo inovhuvhuta. Panyika pano panotumirwa mamhepo shamwari. Kune vanosundira anonzi mamhepo, but kune imwe inonzi mhepo inoti yadzika pamusoro pemunhu inotaramutsa mamhepo. My God, am I speaking to a church today? Kune mamhepo akatevera life yako, kune mamhepo akatevera relationship yako, kune mamhepo akatevera mari dzako, kune mamhepo akatevera maplans ako, kune mamhepo akatevera maprojects ako, kune mamhepo akatevera application dzamapepa ako. But nhasi, on the day of Pentecost, receive mhepo yenyasha inonzi yakadzika ikanzwika, iyoyo ukaigamuchira, inonzi mweya mutsvene, ukafamba nayo ikaenda newe.
panopinda mamhepo pese paanosundirwa anosangana nemhepo iinewe. Hausi wega, you are not alone, nekuti kune chakapinzwa mauri naKristu. Ichocho kana chavapo, hakuna umwe mweya unogona kuita simba pamusoro pako, hakuna mamhepo anogona kuita power over you. May God protect you. I hope I'm speaking to a church. May God cover you this afternoon. May God endow you with the power of the Holy Ghost. When he comes upon you, even all the fear will go. When he comes upon you, hauchike kuenda nevana kumaruzeva uchiti vanoroyiwa, nekuti nevaroyi vanotanga kukutya. Paunopinda muguta haparoyeki. Vhiki iroro raunenge uriko hakuna muroyi unobuda, nekuti kune akatakura simba rakapfuura zvimasimba zvavanoshanda nazvo. Yati ndikutaurire nhasi kuti wakaipa paanoronga hondo dzake unoziva chinonzi mweya mutsvene, unoremekedza mweya mutsvene, ende unotya mweya mutsvene. Paunopinda panzvimbo wakatakura mweya mutsvene, wega wega ane mamhepo netumwe tumweya, tunoziva kuti pano papindwa, pano pasvikwa. I'm telling you, fiye yese mulife yako inobuda, fiye yese mulife yako inobuda. Tati kutya kwese kunonzvenga kunotiza nekuti une mhepo yauri kufamba nayo. Perekedzwa masikati anhasi. Bila munhu anoti Mwari masikati anondipfekedzei simba ramweya mutsvene, ndibhabhatidzei nesimba ramweya mutsvene. Chakaitwa naPita chinogona kuitika palife yako. Ndoda kuti uone kuti ukafamba ukaenda paActs chapter number 7 uchaona kuti ndaitaura zvekare tichitanga revival nezuro, kuti uchaona kuti vana Stephen pavakasarudzwa pakanzi nebhaibheri shoko raMwari. Zvino ipapo vana Pita vachiparidza ivhangeri, pakaitika bongozozo kwaipakurwa zvikafu nekwaipiwa distributwa zvikafu nezvekupfeka nezvimwe zvakangodaro. Bongozozo riri kuti vanhu vari kuita zvinhu zvisiri fair pakudistributa. Zvikanzi nevanhu vakaenda kunokumbira vana Pita achiparidza sezvandiri kuita. Zvikanzi ho mirai kuparidza kumapoto uko hakuna kumira mushe. Tiri kuti panapa pachechi hatisi kupiwa zvekudya zvakakwana, kana pari kupiwa zvimwe zvinobatsirwa vanhu hatisi kupiwa zvakakwana, ende vamwe vari kuitirana mafevha ikoko. Taikumbira kuti mumbosiya vhangeri muuye muzotibatsira distribution. Unoiverenga Acts chapter number 7. Ipapo ndo panonzi nebhaibheri shoko raMwari pavari kuti zvechikafu izvi hazvisi kuitwa zvakanaka. Pita akati isu hatigone kusiya iyi ivhangeri. Saka zvomoita imi michitisarudzirai varume vanomwe, ndo pakazobuda vana Stephen 7 men. Zvikanzi pandinoda panonzi naPita, and they were filled with, zvikanzi give us men who are filled by the Holy Spirit. 7 men who are filled of the Holy Spirit to be able to go and distribute. Kureva kuti nekufidwa kwechikafu nedistribution yehembe nemabhero ari kupiwa, ari kuzara vanhu vachipiwa, zviri kunzi ikoko pakereke yaMwari hazvigone kuitwa nevasina kuzadzwa namweya. Pita anoti ndipei 7 vakagamuchira vakazadzwa namweya vanoenda kunoita distribution yemapoto. Kureva kuti hakuna chinobvumidzwa kuitwa paimba yaMwari kana munhu asina kuzadzwa namweya mutsvene. Ndo paunozoona kuti unoti watambirwa nevamwe asha, so haudzoke pachechi next week kana vakakutambira vasina kuzadzwa namweya mutsvene. Ndo paunoona kuti praise and worship ichirohwa vanhu vakabata mamaiki, unonzwa kunge Mwari akutotiza muchechi nekuda kwemaimbirwo ari kuitwa. Zvikaimbwa zvisina mweya mutsvene ndo zvazvinoita. Ndo paunoona kuti chero vanhu vakagara dare remuchechi vachironga zvinhu zvekumafambiro echechi, unonzwa mamacontribution anoshaya kuti munhu anonamata herewo. Izvozvo zvinongokudza zvega kuti hakuna unotenderwa kuita leader muimba yaMwari kana mweya mutsvene asina kugara pamusoro pake. Ndo paunoona kuti paunonzwa mashoko achitaurwa nevanhu, so even magufellowship pachechi yapera, unenge uchivhunduka kuti zvatinenge tanga chinamata tese kuchichiri kuitika nyamba. Mweya mutsvene haana kuperekedza vatungamiri, mweya mutsvene haana kuperekedza vana, mweya mutsvene haana kuperekedza vana baba, mweya mutsvene haana kuperekedza vana maskatanasi. Iti Mwari nditakudzei mhepo iyi, nditakudzei mhepo iyi yakawira pamusoro pana Pita, yakawira pamusoro pana Bartholomew, yakawira pamusoro pana John, yakawira pamusoro pana James. Vakanzi kana makuenda hamuzofambi mega, muchaperekedzwa naiyoyi inonzi naJesu. Musabuda muJerusarema kusvika muperekedza auya iyeye. Paanozoenda nemi ndo pamuchaona kuti mune power, you receive power to be able to do things. Some of the things that you are failing to do,
seek the endowment of the Holy Spirit. Manasi zuva rePentecost, munamato wako ngauti wakunorara, wosimudza maoko kuti Mwari endomi. When the Holy Ghost is there, even mweya imadzikirira haina chance. Even kurota uchidzingirirwa netutsuro netunguruve, kurota muchingochera nekungodya mavhu, kurota muchingodya tumwe tumhuka twakangodaro nehope dzako. When the Holy Spirit has come upon you, anosvikogara nepahope dzako. Unonzwa kuti nerimwe zuva vakarara vana Josefa anoshanyirwa navatumwa, vamwe vachikwira vamwe vachidzika. Mweya waMwari akauya pamusoro pako akaperekedza nehope dzako. Unorota zvevatumwa vedenga, unorota zvekuzvizaruro zvezvichaitika mangwana. Dzimwe dzehope dzauri kusangana nadzo kureva kuti kune chimwe chemweya chisati chagamuchirika. Kumbira Mwari vakugamuchidze mweya mutsvene, kuti mweya mutsvene ngaataure, ndoda kuonawo ngirozi pandinorara, ndoda kuonawo vatumwa pandinoswera, ndoda kunzwawo simba raMwari all over me. My God, kune mhepo inofamba newe, kune mhepo inoperekedza. Takura mhepo yedenga, takura mhepo yesimba. Zvikanzi payakadzika, the second thing that they saw, anga akaita marimi emoto. There is fire. Kune vakaona moto, but kune vaioneswa moto nevakaona moto. Ameno kana waibata zvakanaka. Kune pamwe pekuti unoona moto koita paunooneswa moto. Panapa varume vakasangana nemoto pamusoro pavo. Moto pawakanga wadzika pane mumwe nemumwe, zvikanzi vakagara, wakanga wakaita semarimi emoto. Shamwari, ukaona paita moto panopisa. Kune kumwe kupisa kwaunofanira kuita, kune kumwe kudziya kunofanira kuitika mulife yako. So kunzwa kuti when the Holy Spirit has come upon you, there is transformation. Unoziva kuti the biggest miracle haisi yekuona huku ichichovha bhasikoro, kana kuona nguruve yakashanduka kuita dhongi, kana kuona maruva yachichinja kuita mari. That's not the biggest miracle in life. The biggest miracle in life is when somebody's life is changed. Your lifestyle changes, your character changes because of the presence of the Holy Spirit in your life. What you need right now, akuti kuporeswa kwemakumbo, mamiracle ekuporeswa kwemisoro nekurebeswa kwemakumbo nekuti. This is not what you need at the moment. What you need at the moment is to be empowered by the Holy Ghost so that your entire life changes. Kamukiro kako, kamuswerero kako, kamarariro kako, zvaunodya, zvaunorota paunogara, ukaona life yako yakutransforma because you have received Jesus as your Lord and Savior, and because you have been baptized in the power of the Holy Ghost. That's the greatest miracle that can ever happen in anybody's life. Any other miracle is secondary. Miracle huru yauri kuda nhasi ndeyekuzadzwa namweya mutsvene, otransforma magariro ako, otransforma mafungiro ako, otransforma zvaunoita, otransforma kunyange relationship yako nevamwe vanhu, otransforma your level of seeing things. Oh my God, munhu ngaitirwe dzimwe nyasha masikati anhasi. Perekedzwa, usafambe wega. Shamwari, ukafamba wega kune mapere kunzo. Shamwari, ukafamba wega, Jesu ati unenge munhu asina kupfeka. Satani anoita zvaanoda newe, but nhasi perekedzwa, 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 perekedzwa. Shamwari, there are spirits that are operating palife yatinorarama. Kune mamhepo ari kuoperata, mamwe anomanipulatwa nevanhu, mamwe anotumirwa, mamwe anosundirwa, mamwe anonzi madhimoni, anooperata in somebody's life. But ndikandikudze chimwe chinhu, once waperekedzwa nemhepo yamweya mutsvene, mamhepo ese anodedera panopfuura simba ramweya mutsvene. May God empower somebody with the power of the Holy Ghost. Stay in Jerusalem until it comes upon you. Which means kuti regedza kuda kuita tumwe tunhu twese so. Kana mweya mutsvene asati auya pauri, usade kuita tumwe tunhu twakawanda. Kumbira kuti Mwari andibude pano kusvika mani. Jacob anoti achirwisa nemutumwa zvikanzi, andibve kusvika mandiropafadza, handikuregei, ndicharamba ndakakubatirirai kusvika mandiropafadza. Ndiro munhu nhasi anoti, Mwari ndicharamba ndichinamata, hakuna chandiri kuzonoita kusvika mweya wenyu wauya pamusoro pangu. You need to be endowed and empowered by the power of the Holy Ghost. Kune mhepo inoperekedza hama yangu, kune mhepo inoperekedza ikafamba newe. Zvinhu zvinoita zvakanaka. Vana Pauro ichifamba navo vakatomborumwa nenyoka, dzikashaya power, dzikakandirwa muchoto, dzikatsva, dzikatadza kubata life yake. Kune nyoka dzauri kukandirwa mulife yako dziri kungoda the accompaniment of the Holy Ghost. Kune nyoka dzauri kusangana nadzo dzimwe dziri kutokuruma, but dziri kungoda the accompaniment of the Holy Ghost kuti dzishaye basa pamusoro pako. Zvinonzi kugadzirwa kwechombo hakurambidzwe, kutumirwa
chombo akurambidzwa but achibudirire kana mweya waMwari ari pamusoro pako. Rega nditaura nomwe munhu masikati anhasi kuti wakaona vana Peter vachigona kunobata vairwara vachiporesa, vachigona kuita mimvuri inoporesa vanorwara. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti mweya mutsvene akavaperekedza, havana kufamba vega. Rega nditaure newe masikati anhasi kuti uri kuda nyasha dzamweya mutsvene, uri kuda kuperekedzwa nemhepo yamweya mutsvene, uri kuda kuperekedzwa nemhepo yamweya mutsvene. Iyoyo ngaipinde ukaita maplans asina mweya mutsvene mukati, zviro kwazvo zvinokoromoka. Unogona kunyora pasi nekuronga nekuita pamafoni nekufona zvoita kunge zviri kufamba, but uchaona pazvinonobondera. Pane paunoda mweya mutsvene. Pauro anotaura achiti iye mweya, kuna 1 Corinthians chapter number 14 zvikanzi mweya mutsvene iyeye unotigomerera kuna Baba in our moments of weakness. Patinenge takaderera iye anotimirira kuna Baba. Mweya mutsvene anoziva language yaMwari nokuti ndiMwari. Mweya mutsvene unoziva advocacy. Saka Jesu ati an advocate is coming for you. An advocate ndi lawyer anomiririra, anoziva language yana fulcrum and pith, anoziva language yekuti this is locus and lotus and what and so forth. Chilanguage chacho ichocho anacho unochinzwisisa. Saka nekuda kuti ndi advocate wakachidzidza. Ukanzwa Jesu akuti mweya mutsvene ndi advocate, ari kungoreva kuti une chilanguage chaanoziva, chaanogona kunokutaurira kuna Baba ukaswera naye ari mauri. Paunotadza, paunoshaya simba, paunoita weak, like Paul says, the Holy Spirit will come and the Holy Spirit will go before the Father on your behalf. Onokurevera nelanguage inonzwika naBaba. You need the Holy Ghost in your life. Nicodemus anonzi naJesu, munhu haangatongooni ushe hwokudenga unless wabhabhatidzwa nemvura akazoti nomweya, kureva kuti baptism yemvura is one baptism, but baptism of the Holy Ghost is another. Kuna achauya anobhabhatidza nemvura nomweya, kune unobhabhatidza nomweya. Hi God. May God baptize you in the power of the Holy Ghost, in the power of the Holy. This is not even about church. This is not even about denominations. This is about you as an individual. You need the Holy Spirit in your life. You need. Zvikanzi chechitatu chavakaita vakataura nendimi dzakasiyana siyana. Kureva kuti the Holy Spirit enables you to do what is impossible. Chinonzi nevanhu achiitike. Ukaperekedzwa nemhepo yamweya mutsvene uchaona kuti nemabhodhi akanzi hauyambuke anoyambukika, nemapepa akanzi habude anobudika, kunyange nemapepa akanzi hasainwe anosainwa, nezvakanzi hazviitike zvinoitika, nemichato yakanzi haibatike inobatika, nedzakanzi hadzidhiraivhike dzinotengeka. Rega ndikuudze kuti nepawakanzi hapapindike panopindika, nepawakanzi haupase panopasika. When you go in the accompaniment of the Holy Spirit. Masikati anhasi, I hope ndine wandataura naye. Ipapa ndatopedza. I hope ndine wandataura naye. Your prayer this week is the Pentecost week yakatanga patakatanga Sunday kunosvika iko zvino nhasi. Ndikuda kuti prayer yako ive yokuti svondo rino Mwari, empower me with the Holy Ghost. If it means I'm going to pray and fast, let me pray and fast until the Holy Spirit has baptized me, until the Holy Spirit has filled me. Because kana wazadzwa namweya mutsvene uchaona kuti kunyange nelanguage yekukudza pane zvivi anenge achikuudza so kuti no zvawakuita izvo hazvisizvo, obva arovesa hana, obva atoziva kuti izvo handibate. Anokudirector. He is a counselor, kureva kuti anogona kukubatsira paunenge uchinzwa kuti hazvisi kuita. Haunide mumwe munhu, uri kuda mweya mutsvene kuti akubatsire. The Bible says in John chapter number 14 zvikanzi he shall come as the comforter. Handikusiyei muri mega, asi ndichakutumirai munyaradzi, the comforter. The Holy Ghost is a comforter. Ipapapa chimwe chauri kuda mumwe maheartbreak hauinawo aya, mwoyo wako chikuramba kuregerera kwauri kuita uko, zvese zvauri kupindana nazvo kuti handichatauri nevanhu futi, handichadai, zvese izvo, I know I'm prophesying unto somebody, zvese izvo zvandiri kureva izvo ukaona zviri kuitika pauri, your prayer is not to say God remember me. So no, what you need is the Holy Ghost. Iti Mwari ndipei mweya mutsvene, iye ega achapedzerana newe, anopedzerana nemwoyo wako, anorapa panoda kurapika, anoita maoperation panonzi apaitike, ane dzake operation mweya mutsvene dzaanoita. Ndoda kuti ukumbire chinhu chakadai, svondo rino
pray for the Holy Ghost to endure you and empower you, to dress you. Jesus says, he shall dress you. Anoya kuzokupfekedza. Kureva kuti pawakanga wakanzi nevanhu, unonyadzisa, pawaishorwa nevanhu, pawaisekwa nevanhu, pawainzi hauite nevanhu, vanhu vachiti haubudirire, hausumuke, kana Mweya Mutsvene apinda zvanzi anokupfeka. Kureva kuti chichatanga kuenda kumberi, hauzivi wewe but ndimweya. Chichaonekwa nenharaunda, hauzivi wewe but ndimweya. Maresults achabatika, haazi ako but ndeaMweya Mutsvene. Perekedzwa naMweya masikatanas. My God, kune mhepo inoperekedza, kune mhepo inoperekedza, kune mhepo inoperekedza ikafamba newe pese pawakanga uchishorwa. Uchaona vanhu vanotanga kutsvaga sokuti nai zvazoda kuona wotoziva kuti chakatochaya, Mweya ndiye akutaura, Mweya ndiye akundimiririra. Kunyange nepamberi paBaba pandinoita weak, the Bible says even when we are weak, the Spirit gives us strength. Iye akauya paipa. Unoziva pane dzimwe nguva dzekuti unobatwa so nezvinhu zvinoitika palife yako, so unobatwa nezvinhu zvaunovhiringwa nevanhu. Bvunzai ndikudza, vanhu vanogona kukunyepera, vanogona kukugadzirira zvinhu, vanogona kutumira zvinhu, vanogona kuti ningadai zvokuti ukada kupinda mazviri uri iwewe unogona kana kutozvisungirira chaiko. But when the Holy Ghost is with you, unoziva kuti maitirei vanhu aya. Vanonzi vanhu but kuna anonzi Mwari. Kudenga kuna Mwari but panyika pana vanhu. Mweya Mutsvene ndiye anozokupa covering, unokuchengeta, unokudzivirira, anokumiririra. Zvega zvozooneka kuti pakanga pachinyepwa apa, nekuti Mwari anenge ataura newe kuburikidzana Mweya Mutsvene, nekuti Mwari anenge aenda iye pachake kuburikidzana Mweya Mutsvene. You need the Holy Spirit in your life. You need the Holy Spirit in your life. May God bless you this afternoon. Indatopedza newe. Ndakuda kuti Mwari achikubatsira. Ndakuda kuti uchinamata. Do you know kuti kutendeuka kwemunhu chaiko ndiMweya Mutsvene. Isitokona kuriparidza evhangeri, but Mweya Mutsvene akasapindira hakuna chinoitika. Saka munamato wangu ndekuti Mweya Mutsvene ngaachibata, atevere shoko irori, rishandure. Even akave one person, I know I'm talking to somebody right now, anogona kuve iwewe wandiri kutaura naye. You need the Holy Spirit in your life. You need the Holy Spirit in your life. You need the Holy Spirit in your life. Simudza maoko tinamate pauri ipapo. Baba makatendeka muzita raJesu, ndinokutendai nekuda kwevana venyu vanga vakateerera evhangeri iyoyi, vanga vakateerera shoko irori. Mhepo iyoyi yenyasha tiri kuida. Mumwe nemumwe Baba ari kutsvaga chiso chenyu manheru ano, neari kutsvaga chiso chenyu mangwanani kana masikati ano, ngaitirwe zvakanaka Baba, kuti adururirwe mweya wenyu. Tigamuchidzei mweya iwoyo, utungamire iye ega. Mweya Mutsvene aite zvinhu, atimiririre paanofamba nesu panzendo, patinofamba kukwira nekudzika. Atirwire tsaona dzenyika ino Baba, atidzivirire panotaurwa mashoko asina kufanira, iye ega atipindurire. Pese patinenge tichirongerwa zvakaipa, iye ega atirwire. Mweya Mutsvene abate pakati pedu, muzita raBaba neremwanako neremweya Mutsvene. Amen. Now ndoda kuti uite chimwe chinhu chakanaka. If you don't understand certain things about the Holy Spirit, come to our WhatsApp platform. Ichanyorwa pa manje yobva yaiswa pa pin, pama comments ipapa ichapinwa manje uione namba iyoyo. Uya ipapo tikurukure. Iye zvinezvi ndikapedza kushumira kwauri kudai, maybe in the next hour ndinenge ndiinewe pa WhatsApp tichitaura, kudzidzisana nekubatsirana. Umwe unogona ngosati wambogamuchira Mweya Mutsvene palife yako and you need help. How do I do it from here where I am? How do I do it? How do I receive the Holy Spirit? What does the Holy Spirit do? Mweya Mutsvene ane zvipo zvakawanda zvaanopa vanhu. Ukaenda kuna 1 Corinthians chapter 12, 13 and 14 ukanodziverenga nhasi zvako wakatandara, 1 Corinthians chapter 12, 13 and 14 uchaona zvipo, kana even Galatians chapter number 5 uchaona futi anonzi fruits of the Spirit. Kwa Mweya Mutsvene anotogadzira character yemunhu kuichinja. Zvese izvo kanozviverenga uchaona kuti zvichakubatsira zvakanyanya. Ndakanzwa vamwe vachitaura kuti kana usati wakutaura nendimi usati wane Mweya Mutsvene. Aiwa, Mweya Mutsvene anopa zvipo zvakawanda kudarika ndimi. Vamwe vakaitiswa zvakawanda nekuda kwaMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene anoshandura unhu hwemunhu. Ndikandikutaurira kuti you need to be endured and empowered by the Holy Spirit himself. What you need are not people, but the Holy Spirit. And then the Holy Spirit will direct you to the right people in your life. Even some connections in your life that need to be disconnected. When the Holy Spirit is guiding you, anokudzingira vanhu vasiri necessary paupenyu, achikuunzira vari necessary. Mweya Mutsvene ibasa rake. Saka uya pa WhatsApp platform yedu 0027 78 919938 ndofunga iri kuiswa ipapo yobva yapinwa.
uya tikurukure paWhatsApp platform iyoyo tigobatsirana tiri ipapo. Kana kuya kuinbox ipapa pauri kuteerera uri, pangave paFacebook kana paYouTube, uya kuinbox, uya kuDM, uya kuinbox, uya kudirect message, titaure, tibatsirane. You need to be endowed with the Holy Spirit. Usafambe wega, unoda kuperekedzwa nemhepo yaMweya Mutsvene. Mamhepo enyika ino ashaye simba. Regai ndipedzise tichidai. Mwari vatibatsire tigokumbira mukoma Tinashe kuti vatisimudzire zvekare volume pasong yedu iyoyi, titambe tichipedza tichikumbira Mwari kuti tisafambe tiri tega, tisafambe tiri tega. Inope nyasha weya weropa fatso izwa uzo hama yangu vaita nyasha weya weropa fatso handiwedzerai mawatsi mukoma Tinashe. Mhepo yekudiriro iperekedze baba kubasa, mhepo yenjere iperekedze vana kuchikoro, mhepo yepundutso kuna mai pavanotengesa tengesa, tisafambe titegaishe. Mwari pandinoswera pamibato yemaoko angu, pandinopinda kana pandinobuda baba, ngaifambe pamari dzangu, ngaifambe kuminda, tisafambe titegaishe. Kune mhepo inopereke, mhepo inofamba newe, takura, iwe takura, tisafambe titegaishe. Kune mhepo yenyasha, mhepo yezvigomero, mhepo yeropafadzo, zodzo rebudiriro, tisafambe titegaishe. Kune mhepo inofamba newe, takura, iwe takura, tisafambe titegaishe. Kune mhepo nana Josefa, mhepo yakafamba nana Jakobo, toidawo baba, tisafambe tega, tiperekedzwe nemhepo yenyasha. Abrahama wakaperekedzwa nayo kuKenani, pfuma yake yakaita mafashama, yakaperekedza Paulo. Tatenda perekedzwa nemhepo yenyasha.